It's a tragedy how much life can change in a blink of an eye. From a good life in the ghetto to a poor life in the streets. Sleeping with one eye open is no child's play. Well, it's my life now, and I am scared of what I'm becoming. Yatosa kusewa shinzo nzira yakanaka ei panyaka danyeka umakai zvinozotinetsa mangwana kana vana vasiri muno mumusha saka ngotsvaka zvakanaka zvei uye zvemukadzi kuti ndikubatsire ukambeni tokambena ndomadoro. Don't forget it. He's a rich guy who shows us with gifts every time. She's barren. The alleged father is excluded as the biological father of the tested child. Aiwa ichokwadi vanhu vanga varipo ndezvipi zvamuri kuvimbisa ivo vanhu vanga varipo uye nevari kudzimba zvamuri kuvavimbisa kuti kana vachike vachikupinzai pachigaro apa muchavaitira. Aiwa mama vanhu vake vasikana kuhanzi ndanoenda kugeto ndo vanhu vanopa mari vabva nawo vachigira mbavha panapa ndoda mari yangu. Uza mari yangu. Painda muita kunge munhu akafema Itheti bond. Shabi! Zvira kainzwa ndiri mugeto yutwa. aiwa mwanangu zviri zvetii aiwa haingodziki mwanangu pano ndichatozodya kana nyaya mari zvaudzi yaidika pano handikwanise kutombochidya mwanangu tonani akangouya unongomudza kuti manjenjenje vanga vari pano ende nyaya yandataura ndiyoyo hapana kudzoka kumashure ndaenda.